Tine urombo kukuzivisai kuti pane vanhu veZANU-PF vakasangana netsaona vachibva kurufu, zvinova zvinhu zvakavhundutsa vanhu vakawanda kuti vanhu ava vaibva kurufu ndobva vanosangana imwe tsaona kana kuti accident. Zvinhu zvakavhundutsa vanhu veruzhinji, asi munongoziva maZimbabweans kana vakukomenda nyaya dzakaita dzidzi unotombogara pasi wonyatsoverenga macomments kuti unyatsoona kumana tichiri nemwoyo here semaZimbabweans, because munhu kana achinge awirwa netsaona tinenge takungoti munhu vamwe tinozviziva, vamwe vanotanzi wafa wanaka, but inini ndasvika pakuvhunduko. Unoona ukada kuverenga macomments emaZimbabweans vachikomenda panyaya dzakadai so idzi, kana Satani anotombogara pasi otanga kutoverengawo macomments yo aitaura kuti vanhu mimi musadaro imimi. But anyway, muri weZimbabwe ndo zvinhu zvakaitika. Vanhu vakasangana nenhingirikini vachibva vanga vane tumakilometers twavanga vatifambe mbijana, tumakilometers tushoma shoma, ndobva vanosangana netsaona vachibva kurufu. Muri kuziva rufu rwero rakaitika rwere, ndo situation iri panapa.